Tinokuchingamidza muchirongwa chenyu chamaSecret namaConversion tadzoka zvekare nenyaya dzenyu. I hope you had a wonderful weekend veduwe. Regai tiverenge nyaya dzedu dzakati wandei. Yekutanga, Tete, regai ndikuudze izvo ndakasangana nazvo mwedzi wapera. Tete, kutaura kudai handizi kuti ndichararama here ndichatevera vakatungamira kare, nokuti zvandakaona zviri kundipinza chando, zvondiitisa zvemunyaviri. Ndobva ndadikitira panguva imwe chete. Ndingangoti pachidimbu Tete ndiri kurwara, asi handisi kurwara physically. In fact, chiri kunyanya kundinetsa flashbacks incident iyi. Tete, ndakapotsa ndafa ini zvekuti ndiri kuzvishinya nanhasi nekusatenda kuti zvechokwadi ndiri mupenyu here. Ini ndinorarama nekubata mabasa ndichishandisa maoko, nditori magrupu emaresidents akasiyana-siyana ndichiadvertisa zvandinoita. Tete, ndinowacha, aina kusakura mayadi, anything chine basa rekuita, count me in. Ndaitoraramisa mhuri mufunge Tete, kushenda kuchikoro, kubhadhara rendi, kutumira kumusha nekuitawo 1 or 2 Tete. Ndikakuudzai kuti chibasa ichi chinoita sechakashoreka pameso evanhu, asi isu vanochiita zvakadobhadhara. Ndakaadvertisa basa rangu pagrupu remaresidents iri. Pasina nguva ngani pakauya umwe aizviti agent wedzimba. Agent uyu Tete ndichamuti Jose. Jose aizviti aimaneja dzimba dzakasiyana-siyana. Vanoda kutengesa dzimba, vanoda kutenga dzimba, vanotsvaka rooms to rent, zvingodaro. Saka Tete ndakaposta basa rangu pagrupu paya. Jose akauya kuinbox kwangu akati pane imwe imba yaida kuitwa thorough cleaning mune imwe leafy suburb kuHarare. Tete, handina kufunga ruviri nokuti mari yaitaura ipapo dainge ndisati ndamboibata muupenyu hwangu all at once. Akanditi I will need help, so kana ndine vamwe 2 or 3 vanogona kundibatsira zvainge zvakanaka. 3 ndakaona vakawanisa. Ndikadana mai Sharon, vaiwanzondibetsera kana ndawandirwa nebasa. Besides mai Sharo ndaitemba nawo Tete pabasa, aiva maworkhorse chaiwo. Iniwo ndaive ndisingakekelezi pabasa, zvekuti zvinzimba yakakura taizoratidza kuti aiwa isu tiri njanju. Tete, Jose aingati tikasire kumuka kuti tikurumidze kubata basa sekuti yaiva imba double story pamusoro nepasi. Takataurirana pataizosangana. Jose aiva uno mukomana wechidiki, asi hatina kuona maziso ake. Aiva akapfeka masheds aya anopfekwa kana kuchipisa. Takapinda mota yake tikasvika pamansion rino raiyevedza kutarisa. Kana tazogara vanhu vane mari munyika naye, ndakadaro ndichifunga hangu nechemwoyo mangu. Tichisvika pagedhi, Jose akabva atitambidza makey front door akatiti kune kwaaimhanyira. Aive neproperty yaida kuita view with a potential buyer. Akabva atisira kabrick kemari rinofunga kuti mari ingasvika 2000 ikoko yekungoklina Tete. Tete, ipapo ndipo patingadai takanyumwa takadzokera kudzimba kudzedu. Asika Tete wenhamo wotoirinda. Ndaiziva kuti mari iyi yaitokavha zvakawanda. Change ndaizoisa panodziya. Takasvikovhura mansion iya. Handizivi kuti Jose aive atitsvakirei chaizvo sekuti mumansion maive muri super clean. Tete, kuchena, kuita sokuti maiva nevanhu vaigaramo. Asi ndinorangara Jose achinudza kuti varidzi vemansion vaigara kuNew Zealand vaingouya kamwe chete pagore. Haiwawo Jose aivaita kuti basa redu rive easy. Taizongorowa bagadu takaenda namai Sharo takawirana kuti titange downstairs tozopedzisira upstairs. Mukitchen kutsvaira nekudasta, laundry room, combined lounge, dining area neimwe room yaiva pasi. Takatokwira mastairs paya. Taizotanga nemaspare bedroom tozopedzisira nemain bedroom tinenge tatopedza masports. Takanzwa kuti atmosphere yainge yasanduka. Upstairs kwaiita unge kunorema, like kunzwa kuti kune heavy presence Tete. Even mhepo yacho yaitonhora zvakasiyana nedownstairs. Kuda ndizvo zvatakadza kugeography the higher you go the cooler it becomes. Kuti ndizvo zvaitika pamansion apa. Tete, takapedza kuklina marooms ese tikapinda main bedroom. Tichipinda main bedroom Tete titsvaire nekudasta, takangonzwa door bedroom kuvhara kuti bwa. Ko yaiva mhepo. Ameno taizozviona kana tapedza kuklina. Mai Sharo neni takadecida kuklina insuit first yaitovawo room paigere Tete. Moti kukura here ikoko? Zvokwadi kune vanhu vakagara muupfu panyika pano. Tichibuda minsuit takabva tatirega tisunde mubhedha tipedzise tiende kudzimba dzedu tifambe kwakachena. Teteka ndakadzidza chidzidzo. Zvokwadi kana tazogara usachiva mari yausingazivi sosi yaro. Pasi pemubhedha raive rakagonya rino zinyoka rakareba kuno nekoko. Tete, ndikakuudzai kuti nyoka iyoyo yainge ine misoro 3, umwe kusaidi umwe pakati. Pakati pemisoro iyi
painopesana panga pane gold chain. Chandisingazivi kuti chain iyi nyoka yainge yaiwanepi. Was it a gift from the owner? O nyoka yaisanduka kuita munhu vice versa. Mai Sharo vakadzana panzvimbo imwe chete nekurasa mvura zvakare. Iniwo hana yangu yaida kubvaruka nekurova tete kunzwa kuti inoda kubuda mainogara ndoibata hangu maoko. Ndakamhanya kuti ndinovhura dhoo raisafurika kana nepadiki pese. Pandairwisana nekuvhura dhoo ndakangonzwa Mai Sharo voridza mhere. Kunochekwa kudai Mai Sharo vainge vasungwa makumbo nemuswa wenyoka. Nyoka iyi ichiita kuva zhuwa nemuso ichienda. Immediately ndakabva ndaziva kuti tainge tafamba tichipinda mutrap chaimo. Tainge taitwa usavi wakandwa kushumba ende taingofa. Hapana aizoziva kuti takaendepi. Tete aim yenyoka iyi yaiva kukwira Mai Shero patrap door raiva murumu umu. Trap door iri raiva well positioned murumu umu zvekuti ndakaziva kuti 3-headed snake iyi ikakwanisa kuenda naMai Shero obvious yaidzoka kundipedzisa. Apa door harisi kuvhurika zvamuchose. Tete nyoka yakapinza musoro wayo patrap door, Mai Sharo vachikwevewa kutevera. Tete ndakaona window. Saka ndaifanirwa kutsemura window kuti ini naMai Sharo tibude tiri vapenyu. Ndainge ndongochema nekunamata. Naya Mai Sharo vakaona chinovaona zvokwadi vana vavo vaizochema neni. Nyoka yaikweva Mai Sharo nemakumbo, ini ndaikweva Mai Shero nemaoko. Apa tete nyoka iyi yairatidza kuti basa iri yanga raijaira. Ndakazoona chivhesi chaiva nemaruva tete ndikachitora ndikarova nyoka iyi nechekumuswe pedo nekwaiva kwakabatwa Mai Shero. Nyoka yakaregedza Mai Shero mbichana sokuti inenge yanga yarwadziwa. Ndakangodhonza Mai Shero tichinoputsa window tichidonha pasi tete. Zviya zvekuti wakuwara kana kuti wachekwa nemabhodhoro is another story. Zvekuti tine mabhegi zvese nemari yatainge tapiwa naJose takazvikangamwa yanga yava a matter of life and death. Tete takamhanya. Kana tichiti takamhanya ndiri kutogona kutaura. Takadzinganisa mhepo zvekuti uri dhunda ndeimwe nyaya. Ini chandinoziva ndakamukira muchipatara. Mai Shero nanhasi vari mukoma vasati vamuka. Is fighting for a life. Ndakazonzwa kuti takanhongwa neumwe good Samaritan akati mhanyisa kuchipatara. Ndakamuka ndaburitswa mugroup. Jose aiva group admin mugroup iri. Namba dzake akafuma kandibloka. Hapana pandinokwanisa kutaura naye kuda kunzwisa kuti why us. Ndinoziva kuti Jose ane chekuita nyoka iyi kana kuti itori yake. Ndakatanga kubatanidza sei aizenga atipa mari tisati tashanda. Aitoziva zvake kuti hatidzoki kubva mumanshoni. Zvekuti varidzi vemanshoni vari New Zealand dzaiva ngano dzatsoro nakudo. Jose ndiye aitova muridzi wemanshoni ende yaiva tsika yake yekutsvaka vanhu vemapart time achivachekeresa. Asi ndikazosangana naJose muupenyu huno unotevera. Ndoda kumubvunza kuti why. Inga tiri kuita honest living one. Hatibiri vanhu. Ndinozviziva kuti hatisi isu vekutanga ende hatisi isu vekupedzisira. Vanhu vava kuda mari zvekuti havachazezi kuita marituals in day broad light kuvanhu vasingazivi futi tete zvakaoma hazvo. Izvezvi tingadai takaitwa usavi hwenyoka. Jose ndine mubvunzo kuti asi why. Zvekuti nyoka yakazodii handizivi. Chandinoziva ndechekuti ndiri mupenyu. Ndiri kungonamata kuti Mai Sharo vaite zvakanaka sekuti kurwara kwavo ndindakakukonzeresa. Ndindakavakoka kupeace job iyi. Tete zvakaoma nyika yakatakura kurema. This is very sad. I think pane nyaya semunyaya yakada kufanana neiyi yasisi vekurandburg vakatogwa paroboti. Ndidzo dzinyaya idzodzidzi. Vanhu vakaganga chaizvo. Ndawakuti kazvisingaiti zvinogona kusangana nenyoka ine musoro mitatu kwaine gold chain igozvuwa Mai Sharo igova zvuwa. Navo inoda kunovadlira mukati momweya. Okay, guys, munoziva here kuti vanhu vanoita ma-freelance job vachinzi uya uko uchienda mutofanirwa kufamba nemusecurity. Vatete ndinoda nemurume munhu asi ndine murume wangu. I'm married. Ndine vana nemurume asi pari zvino ndiri mudzimai asvika pakuneta nemarriage kusvika pachinano chekuchita murume wangu. Pandakazviita izvi handidi kunyepa, mwoyo wangu wainge watindivara zvekuti chekufila bed changu chakadhampa. Ndinoziva kuti vazhinji venyu vachati ndiri pfambe asi ndoda kuti mufambe neni kusvika kumagumo enyaya. Maybe married people will start to take their marriages seriously. Cause kazhinji kana mudzimai akatanga kuchita kudzoka kwacho kunotinetsei. Varume they cheat for fun, vagogona kuda mukadzi wekumba, life ichitoendera mberi. Asi mukaona mukadzi azodecide kuchita, moyo wake unenge wasendemara.
ndiri mudzimai ane makore 39 ndakaroorwa about 15 years ago. Imwe information ndichachinja kuitira kuti vekuziva vari pano vasandiziva. Kubva mugore randaroorwa rudo handina kubvira ndaruziva to tell the truth, asi mukomana wangu mazuva iwayo airatidza kuva munhu ainge ane direction. Iye anozviti ainge ava kuda kuroora nekuti age ainge akwegura, asi ma-red flag aivapo, but maybe I was too blinded by feelings to make things worse. Ndainge ndauya muguta rino reHarare kuzotsvaka ma-greener pastures cause everything happens in Harare. Mushure mekunge ndaroorwa ndakaita pamuviri and my sweet husband akashanduka kuva mhuka andaisanzwisisa. Ndainge ndarega basa, hatina kumbobvira taita iya inonzi honeymoon phase musvitsa yedu, yaingova survival of the fittest. Ndaitoedza kutamba nawo shewe asi vaigara vachingori munhu akasindimara. Kubva pandakaita mwana zvakatoita worse, akatanga kundishungurudza and mind you ndakapinda musvitsa iyi ndine chido chekuti ndivewo nefamily yangu cause ndakangozvarwa ndiri ndega. Ruoko rwake rwakareruka, aindirova zviya zvokuti ndopedza mazuva akati kuti ndisingagone kuvhura muromo. Shaya dzangu dzakapesana. Chacho chandaireverwa ndaigona kuti denga ndere blue kotonzi ndere green, ndoseka nchiti kuda kutamba, nyaya yotochinja, BP yotokwira. Basically I was his punching bag. Kana mai vake vakafona zvaiva zvaita kunge parafini yadirwa mumoto mamudhu paya pamusha pawo. Uchatobvunza kuti kondaresva chii, mhinduro chaiyo yaishayikwa. Ndaiti kurohwa pamberi pemhuri yake yese patinoenda kumaholiday, vachiita kufara kwazvo kuti ndarohwa. Kokwedu ndaimiririrwa nani. Ane mari ndiye mukuru. I was chikorobo chemhuri iyi. Ndakambonyora nyaya yangu mumagurupu ndichitsvaka rubatsiro paFacebook. Vazhinji vakatigara kwekuenda chaiko ndainge ndisina. Like I said kumashure kuti ndingori one and I've always wanted to have a family of my own. Basa ndainge ndisina, mari ndainge ndisina, saka ndakagara. Amai nomwana vaita kundinyeya. Ndaigona kumuka nchitukwa namai nevana vavo vakaita tag team neumwe muroora wavo. Ndakagashira nzvimbo yangu ndikaona kuti pano handidiwi, iko kupusa, mimba ikabata zvekare. Makore akapindana ende mari chaiyo ndainge ndisina. Amai vakasvika pakunditumira mufananidzo wainge une mwana akabereka mai vake vachembera. It was a way of saying mwanangu remember me, asi ndainge ndisinawo mari, ndaisakwanisa kana kuvatumirawo chikafu. Vamwene vaisa ma-request every week, zvese zvichiitwa. Handisi kuti vaisafanira kudya, kwete, asi nenewo ndakazvarwawo handina kudona kubva kudenga. Hongu ndaisashanda asi ndainge ndichichengetawo vana nemurume wangu. Mari aiwa ndinoziva kuti haisi dambudziko nekuti iripo chero nanhasi, asi I was not the priority. Chero ndikada kukumbira kuti amai vave kuda chakati, ndaipiwa rimwe chete rokufuka nekuwarera. I remember painge paine musangano and amai was expecting a little groceries. Ndakakumbira mari, akati okay. Amai vakafumira kuenda kutauni. Pandakati amai vakwira bhazi kubva kumusha, munhu akashanduka kuita chikaro. Misodzi yaigara iri kudya kwangu, asi ndainge ndisina wekuudza kana hama zvayo imwe chete yekutaurira. Pane nguva yandakasvika pakutorerwa mwana, zvese nefoni zvikanzi ndini ndakazvitenga, ndikadzingwa pakati peusiku ndikashaya kuti ndoendepi. Vatete ndakapererwa kukaedza ndiri padoo ndichigwagwadza. Akazondihlasera mhuri yose kwava kundirova iye nemasisters ake. Ndakanyarara zvakare, chero chiremerera unochiwanepi mumhuri iwe uchirohwa pamberi pemhuri yose. On this day vatete ndio vakamira neni vakati musazviita zvikanzi miregai kana musingani. Ndakasvika pakutonhora moyo wangu, aindirova ndine pamberi. Zvese izvi zvaiitika amai vake vachionda ene zvinhu zvaivafadza chose. Ndakasvika pakufamba ndichinamata ndiri ndega, ndichishedzera ende kana nhamo yakubata kunyara chaiko who not be part of you. Ndaigona kufamba kana 2 hours ndichienda kwandinoenda asi ndichitaura ndega. Pandakapinda muguta reHarare ndainge ndatora license cause kubasa kwedu yaidikanwa. Murume wangu une mota 3 asi handibvumiri kubatwa kana imwe chete. Mota dzavo ndedzavo. Asi chero hama dzavo dzinobva Bikita dzikasvika dzinopiwa maki, chero license asina. Ndakazosvika pakuzorora ende pachiso I'm a beautiful lady, asi zvese izvi ndainge ndazvikanganwa. I'd forgotten who I was. Kuchena chaiko chero kuri kwa musoro, murume wangu anongoti zvakashata, munhu uya asingaoni
zvakanaka pandiri. Nerimwe zuva taibva kumasvingo, ndakagara kumashure ndakabata mwana wangu mucheche, muhombe ainge asara kumba. Murume uyu anoita seanosvikirwa, akangotanga kupenga ndokumisa mota pakati pesango, kwakundibudisa mota, kwakundidzinga mota. Waive usiku, mushure mekunge ndati ndaishuvirawo kuti ndiinrole paGreat Zimbabwe, ndigonewo kuva nefundo. I said this after mudzimai watinonamata naye ainge afirwa nemurume. Ndakatambura nevana, saka ndainge ndafungawo kuti zvinhu zvakanaka kuti munhukadzi ave munhu ari equipped kuitira upenyu ukatora wrong turn, ramangwana harizikanwe. Vatete, murume wakashanduka kuita dragon, kwakungomisa mota zvikanzisara. Ndakadzika mota nemwana, misodzi yakazara maziso. Ndichatoti sori shewe, mota yakasumudzwa zvehasha ikaenda. Ndakasara ndakamira pakati pesango. Ndakatanga kumisa mota dzaenda Harare. Ndakanga ndisina chero sendi, foni ndainge ndisina. Yaive yanzi sare mota nashewe nekuti ndiwo vakatenga. Ndiye Murungu. Ndiri pakati pekuchema pakamira imwe mota yerudzi rweFord 4x4 Everest. Yainge ine maplates ekuSouth Africa. Makaburuka mumwe murume akati ko zvaita sei. Akatora mwana wangu kumusana ndokuti pindai mota. Ndakapinda mota achibva ati ambuya ndakudarikai, ndichiti pamwe it's a trip, asi ndati ndava about 5 kilometers ndikati no man, regai ndidzokere, ndashushikana chaizvo, zviri kufamba sei. Ndakataura nyaya yangu. Murume uyu ainge akanyarara achiteerera zvandaitaura. He didn't interrupt kusvikira ndapedza. He gave me a listening ear. Ndakashamisika kuti kune varume vakadai. He sympathized with me. Akati kumba ndekupi. Ndakamuudza tapinda muHarare, akanondisiya pagedhi kumba. Akatora namba dzangu, akabva andipa $200. Akati in case ndosvika ndikadzingwa ndiwane mari transport, uyezve aizondifonera. Ndakasvikorara. Baba vaya vainge vasati vasvika kumba. Musikana anotibatsira basa aive kumba, ndiye akandivhurira. Kuma 2 AM koedza, murume wangu akapinda mumba, akandikisa, akandimundira, akati I was worried sick about you, wanga uripi. Moyo mangu ainge abuda, ndainge ndisina kana feeling naye. Ko ndaive ndamutadzire munhu. I make sure kuti nhumbi dzake dzakachena. I make sure kuti anodya chikafu chakanaka pavanhu. Chero vekwedu hapana kana umwe anoziva kuti mumba mune dambudziko. Ndinomuremekedza, asi this is how he would pay me back. Vatete, moyo wangu wakasviba. Mangwana akanotenga maruva nekeke, akanyora tsamba akati, I'm sorry my wife. Sorry for what? For kundisiya mudondo. Ko ingadei ndakarepiwa okuuraiwa komwana wake. Murume wangu muranda wehasha, asi hasha dzake dzakacreata mudhuri pakati pangu naye. Zvese izvi ndanyora kuti ndikupei background yenyaya nekwazvakatangira. Baba vaya veFord ndichavati munyaradzi. You started texting me. Vakazondifonera after 1 week. Akatanga kufona achinzwa kuti ndiri right here. Aigona kutaura zvekuma 30 to 45 minutes. Neni ndichitaurawo nyaya in general, tichiseka. Aindibvunza zvese zvandinofarira, utano, vana, endainyarara kana ndapedza kutaura, obva azopindura. Zvinhu zvaindaive ndisati ndambosangana nazvo muupenyu hwangu. Mukutaura neni kwaiita, he made me realize kuti ndaitovawo munhu ane value muupenyu. Aiteerera zvese zvandaitaura, achindiudza kuti I can be anything in life. What is stopping me? Kwakapera mwedzi 3 akandibvunza kuti ndaive nepassport here. Ndikati hongu. Akandiudza kuti aizotumira mari ndi apply visa rekuenda kuTurkey. Ndinohodha. Vatete, inini sure ndaizotangira pape. Ndaifunga kuti kungotaura. Pasina chinguva ndakaona message yapinda. Munyaradzi ainge atumira mari inosvika $5,000. Hanzi try it, it's worth it. Ndakapindwa nekutya. Murume wangu ndaizomuudza kuti chii. Akati, okay, munyaradzi akati tell him kuti momo vanoda kuti ndinovatengera hembe kuTurkey. Vakatamba round. Vatete, kubva zvandainge ndatanga kutaura namunyaradzi, I had gained confidence in myself. Ndakaita sekudaro, asi haana kumboratidza interest mazviri. He didn't care about me anyways. Asi iye munhu wekuti anoda kuti timurumbidze pese paanoita idea. Visa rakabuda, ndikafara chose. Munya ndokutenga ticket one way to Turkey. Akaenda kuTurkey vatete, ndipese munya aibvunza kuti are you okay? Even the night before boarding, akandikumikidza kuti ndikasike kusvika kuairport kuitira kuti ndisasare. Panguva yese iyi ndaingova ona samukoma. Meanwhile, murume wangu haana kana kumuka kuti anondisiya kuairport. Ndakatohaya taxi. If it had anything to do with my family,
he was not interested. Ndakagara kwevhiki kuteki. Pakudzoka Munya akati ainge atenga tiketi raiuya nekuSA. Handinambofunga kuti pane zvingaitika. Akati kana ndasvika kuOR aida kuzoona zvandainge ndatenga ndozoenda hangu. Munya akauya kuzondigashira vatete ende ndakambundira ndichinzwa mufaro. Good Samaritan akadai naivedwe. I felt safe in Munya's hands and I felt at home. Akasunda luggage yangu kwakuti imi maneta ndakutsvakirai pekuzorora imomo muKempton Park padhuze neairport. Vatete kondaizoramba sei kuzo murungu wangu ainge ane everything in control. Kubva ndirorwe handinambobvira ndaexperience such kindness. Takasvika kuhotel kuya Munya kwava kucheka in. Tikatoenda muhotel muya nyaya dzichitsva. Kubva zvandaenda ndaifonerawo murume wangu kubvunza kuti mwana ari sei, kuti vana vari sei, asi ndaisadavirwa kana kuti ndaiblutikwa. Vatete Munya akazondiudza kuti I'm a beautiful woman and I deserved to be loved. Akaswedera pedo neni kwabva kwakunditi anondida. Hana yangu yakarova kuti chava chii zvekare. At this point vatete I was owing Munya. Ndainge ndatopinda chikweretika. Ndakamuti I'm a married woman. Akati tese we know kuti that marriage is not working. Akabva aswedera pedo neni kwava kunditoda. Ndakasangana nemurume wepabonde asi ndakazvituka fani. Ndikati handife futi ndakazvipama. Ndakazvisvora chaizvo kwaedza ndikaenda kuZimbabwe. Nguva yese ndina Munya pfungwa dzangu dzaingofunga murume wangu. I felt so dirty. Vatete ndakasvika kumba murume akangoti mauya haana kana kumbotarisa hembe ukushowa interest pane zvandainge ndatenga. Later on to discover kuti pasi pemubhedha painge pane underwear yechidzimai. Saka ndainge ndakapusa zvekutadza kuzvidawo here. Munya ndichingolenda akatexta kuti mafamba mushe here momi. Akandirumbidza kuti ndaive munhu akanaka chaizvo asi aizoda kuti relationship yedu inge ichiita serious. Vatete, for the first time in my life I'd found the one. Akamutsa imwe passion in my life yandaive ndakangama. Everyday mangwanani anofona achida kunzwa kuti ndiri sei uye pane dambudziko here. Anondida, business riri kukura and Munya is invested in my business. Meanwhile, shewe vanoshamusika kuona transformation iri mupenyu wangu. Ndinogeza everyday, ndinobuda kuenda kudhorobha kumushando. I stopped forcing everything. Kana vasingadi kutaura neni ndizvozvo. Chero vakada kutanga kurwa neni, I walk out. I'm protecting my peace at all costs. Munyaradzi, I feel at home naye. Anondida and I don't see myself ndichimusiya because he came in my life at a point where nobody was interested in my life. Even murume wangu waindibata sedendi. Pari zvino I'm married but ndiri kutamba wamandara. I'm happy namunyaradzi wangu. Munganditi ndiri pambe. Asi I was pushed into all this. Naiwawo ndinoti Hallelujah. Once upon a time ndakambobvunza Mr. Lunga kuti naye varume kumabachelors uko munenge muchimbodzidziswa izvikaita tichingodzidziswa kuti mudzimai anofanira kuvata naye usamutambisa, unofanira kumuzhaka. Kwaindo zvatodzidza kumabachelors flat vanodzidziswa kushaka vakadzi. Ndikati kumabachelors even kumakitchen party uko vanhu muri kuudziwa here chokwadi kuti muchato wakaoma. Muri kuudziwa here kuti this is how muchato uchadai, murume achadai, mudzimai anoda kudiwa, mudzimai anoda listening ear, murume wanoda respect, murume anoda ku respect, mukadzi anoda kuteererwa kana achitaura anoda attention. Muri kuzvidzidziswa here izvozvo kuti muri kungodzidziswa kushakana. Kwaishaka kumuzhaka ndizvo mudzidzisiwa. Hamudzidzisiwi kuti marriage is hard. Marriage inoda kuti vanhu vose vaise effort. Kana uchataura nemunhu waunoda hapinduri, anotokurova une nhumbu, anokusunda, anokusiya pakati pesango. Munhu waunoda obva pedza uya oti ndokuda, okumbundira, okukisa. What is that? Vanhu, people who have not healed in their childhood traumas vanozvisenga into the marriage and bleed on the wrong people. Handizi kuti zvingaitwa sei, but in the end pane umwe anokuunika. Elastic yacho unoidonza kunda inodhamba. With elastic haidambuki zvino. Unoidonza ugwestretch kudai haidambuki asi inodhamba. Tinokutendai veduwe nekuona kwamaita chirongwa chino. Muve nezuva rakanaka, Mwari akuitirai zvakanaka, mudzoke zvakare muzuva ramangwana. Ndatenda mungosiya makoments enyu tichimboenda takadaro tichingoverenga. Nditi dzimwe nguva handikwanisi kupindura nekuti zvandinoita manje nyaripo ndeyekuti
ndinenge ndarekodha ndapedza ndoedita ndapedza ndoposta, saka I'll be tired kuti ndichazopindura kudai ipapo pandigoni, asi mangwana ndogona kusodzoka mainda kuchiti boys rangu what's up my people. Alright guys, ndokuti ndaende kuona kwamaita muneso rakanaka.